Aranga unzwa madhiri ari kutaura nezvavo. Unonyima? Hauni nyime chamwari wandishedza. Ndaenda kushedzera izvozvo patisaite izvozvo. Ndo anonzi mafanis. Aya akutiitira akai. Andodzoka tononoka kudzoka ndiri kukufonera mukwana ndakupinza. Manje ndinodzoka. Alright. Apa dzakamondo wachisa ipapa nakuda kuvharira hanzi uchiri mupano zvopenga zvega zvega. Kana dzari plan yenguya zvadzo nebhebi ka. Nhasi dzairasa. Mira ndidzimonere zidanda. Aiwa nhasi dzairasa. Siyana nadzo. Nhasi dzairasa. Tata. Wangu. Uzoda kuirirani ere wangu. Ha? Wangu Wati mukunono kabicha. Ndawe mati mukunono kabicha. Chinotamba kucheda kuti majenda kuchema. Apa ndinokwanisa kungoaita kaini ndiri panapa. Ineni ngori panapa imushaita. Beshimeri kana ngochita. But next time. Hayi zvino zvatongoye. Zvinoita izvo munhu. Ngani. Chama drena fana ngonzi gaga. Zvongorwa pachiri netime. Pachiri netime zvinoita sei? Ndivana ngobvisa wega so. Zvese tinoda kutokumura nenge mwana mudikira vanhukadzi futi. Wacha chete. Kusota isusu. Tane magirlfriend panapa. Unda kutozoona ndiye akauraya baba. Uyu ka. Utasara chinyatsoita musikanzwa amanya musikadzi akana kwamenda chimoko chacho. Asi madirekto mborwacha zvakanaka.